Nhasi tiri kuno kunzvimbo iri kudhuze nekwa Bhora kana kuti ndiko kwa Bhora iri kwatiri. Regai tinzwe kuti nyaya yakamira sei. Pane chitiko chakaitika kunzvimbo inei chatati aiwa regai tifambe tinonzwa kuti izvi zvinhu zvakaitika zvechokwadi here kana kuti ndezvekunyeba. Remember also kuti tino live streamer pama social media platforms akawanda. Chamunita chete mimi is to click that button so that every time we go live on air you will never miss some of this program. Also remember to follow us on Twitter, Instagram, TikTok and on our YouTube channel SlyMedia Productions. Regai tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Vanhu dzimakadi tiripo makadi wanje tiripo zita ndiani zvi tonzi finest mwali nzvimbo yatiri inonzi chiine Ivan farm andi panorimwa chi mablueberry mabanana and ndo padhuze nepa Bhora growth point anditika amai hanzi pane zvakaitika mukati mepo manengo yakareba zvakaita semuchigara kuno aisa nengo yakareba nekuti takatokurira muno makatokurira muno saka hayo muchibhonoro kitchen muno anditika chii chakaitika amai chazita kuti isusu tizofamba kuzonzwa nyaya musi wacho ndaida kugadzira kuenda kubasa tinoshanda pafamu ipapo saka ndaichera mvura ndichiunza pamba mukomana pa next door vangu ane vana 2 ndiwa ndakaona achibuda umba ndandati mumba mupi mandinorara ndimupi umu ndopa ndati kuanzwa dzimukubuda mumba mangu kubvarini muchipinda mumba kutobuda kutosangana nayezo achibuda ini ndichisvika muchibva kubasa ndichibva unochera mvura kwakuri kusiyeni kuma 20 to 6 haana kudaire ni pandakatora bhaketi ndakapinda mumba ndichifungudzira kuti aba mari ndikuona pane mari iripo ndabva ndaona pambhedha pakafugurwa kupiro pana ndakananika pendi rangu rakatota ndikuona pendi apana ndopa ndakaudza mudzimai wacho bvamumhanyira bva aramba kuti andina kutora pendi renyu akaramba kubva makuseni yayo kusvika kuma 5 ndopa akazobvunzwa nanzvadzi yangu ndopa akazoenda kubasa kunonzi kumablueberry ndoko akanotora pendi roro atora pendi roro andadzi ndiye akanotora pendi neiyewo mukomana wacho ndiye akati ndokandatisiya kubasa ndobva anotora pendi roro paakauya akanomubvunza kuti pendi rehanzvadzi yangu warisa kupi akambotanga amboramba vazoramba achibvunzwa bva azobvuma rikanotora kubasa kunonzi kumablueberry zvakanzi handi tinotora kubasa kwandasiya dzadza kuma 6 zvemazarodo ndopa akanotora pendi rauya ini ndopa ndakamubvunza kuti nai ndakambokutadzira here akati handina ndikati saka matorerei pendi rangu varamba akanyarara mubvunzo yakabvunzwa yese aingoramba akanyarara saka ndopa kufamba kwakaita nyaya ndakabva ndaenda kumapurisa akambovharirwa abva azobhadhariswa faini vabuda mapurisa abva nditiendai kwamapurisa vaibhadharisa faini vaimoyekuti kupinda kwaakaita achitora saka wabva ati isusu tamubhadharisa faini tamutonga nekuti ane nyaya mbiri saka imi mochienda kwamambo ndopa ndakaenda kwamambo nomang'ara mambo akati nyaya yenyu haifaniri kutora nguva yakareba tofanira kuisai mudare nguva iri padhuze patatoenda friday nyaya ibva yapinda mudare zvese mukomana akabvuma saka abvuma kudaro mukomana patakadzoka handi tiri kudai achibvunzwa namambo kuti pendi wakaritorerei akati chi akati hanzi ndakasvika pamba pangu bva ndabvisa trauzi rangu bva ndabvisa rangu pendi bva ndapfeka pendi ramai warakatota ndobva ndaenda kubasa pataimi rakatera mukadzi wangu ndopa ndakabvisa pendi nekutya ndobva ndarisa mubasa maberisi saka ndopakadzwa namambo kuti iwewe wakadii kutora mudzimai wako akati aiwa hapana mhinduro yakadaira svikana saka uri muroyi iye saka aitora renyu nekuzozonangura ndakatora renyu ndobva ndaripfeka chaida kupfekera renyu chii handizive ndofunga imhiko dzebasa nekuti pendi rakazowanika kubasa kunonzi kumablueberry saka ndo pakatora pakandinetsa ipapo saka abvanzi namambo iwe utori muroyi saka iwe pakuroya kwako unoshandisei zvikanzi inini panguva yeusiku pane zvinondibata zvikanzi zvikubata here kuti ufambe namai avo bva aramba akanyarara saka ndopa akapiwa mutongo wake bva tadzoka kwamambo kwekwe ndopa akanwa mushonga kwamambo akapiwa mutongo kuti akanzi mombe 4 1 yamambo 3 dzekundiripa nekuti inini handichaziva kuti ndichasvika kupi nekuti ezvinozvi ndiri kugeza kunguva Kasingaperi ndikarara ndikuita nge ndakatsinipirwa nematanda saka handisi kuziva ndiri kutokumbira kubatsirwa kuti ndirerukirwe nezvandiri kunzwa nekuti handisati ndatombobatsirwa kuti ndizive kuti zvichafamba sei handei kubva pakatorwa pendi nemukomana imimi muri kuti makatanga kunzwa sei ndakatanga musi wekutanga ndakatanga ndichinzwa ndikarara paipe kutenge ndakaiswa matanda pamusoro kumamba kuedza kwakuedza ndopa ndorerukirwa apa ndisumbomira kunguva ndikugesa dheri murungotera chete mazuva yatowanda ndakangojamba 1 day iroro rakatora mangwana acho ndobva ndatanga kutera ndichitanga kutsimbirwa nematanda aya saka ndisuziva kuti ndozvifambisa sei ndakuda kutobatsirwa kuti ndibatsirwe kuti zvikuitika pamiri pangu ndirorarama here kana kuti ndichafa kurarama munorarama ndosaka mauya kuno kuti tinzwe nyaya yenyu titese tikutsvagire vanokubatsirai kana tichitara panyaya dzekutera mane mazuva mangani
kubva ipapo mazuva acheya ndingaverenga dzidza kutokwana 2 weeks. 2 weeks. Tazvidarika 2 weeks. Anditi. Saka iye mabva kwamambo. Makamudzero ndo zvikuitika mukati meupenyu hwako. Kuudzwa akaudzwa nekuti ni kuno kuti ndimutaurire ndega zvazvisingaite asi akazodza namambo kuti ukuzviziva here kuti amai pane zvikuitika panyama yavo. Akatatidza kushamisika zvikanzi amai ava kutorwara, amai ava kugadzira hosha. Ndosaka ndakuudza mutongo wewo kuita kuti amai ava nemhuri dzavo dzavanoshandira. Iwo kwabhadhira zvavanenge wabhadhira, hama dzavo dzichakwanisa kubatsirikana. Pamwe vanofa, pamwe vanorarama asi vachada kunofambwa kwacho kumahospital kana kupi kunodikana mari nekuti amai vanozviraramira nemhuri yavo. Chichengeta mhuri yavo iyo ndiwa kuti wakanganisa upenyu hwavo neutano hwavo. Kwe mambo anzwa kuti mimi ndo dambudziko riri pamuri ratanga kubva pakabiwa pende yenyu nemukomana. Tinongonzwa mutongo wakapa ndewekuti bhadhira mombe dzekwa mambo nekwenyu kokuti murapiswe. Akatanzi Saturday yesvondo ronora tabata rinoti Saturday. Ndopa akanzi inini nehama dzangu toenda kwa mambo na iye nehama dzake toenda kwa mambo. Mambo achandibatsira nekutsvaga vanhu vanobatsira kuti iye anokwanisa here kutaurira n'anga dzedze kana maprofita kuti ndopingenurwa sei. Ndokutsaura kwakaita kuti tinokubatsira mwanangu, ndichatsvagawo mwana ndoziva vanoziva iwe nehama dzako iye nehama dzake tomboedza kukubatsira nekuti dambudziko racho rihombe asandasangana nezvakadaro muno machikwaka. Imimi muchi mabva kwamambo kana kuti mazuva akabiwa pende yenyu yaenda kuzonotorwa nehanzva dzenyu chibva yaonekwa kuti ndiyo ikazonotorwa kubasa. Muri kugarisana sei? Inini ndakangonyarara, handina kana kubva pavakatora pendero handina musi wandakambomutuka. Iye nemudzimai wake ndiwandaingonzwa vachingotaura semukomboni kuti vanopenga wangade kuramba vachiwarira pendi redhora ingani pendi ravo wariwana manje pasi vanotoenda vanotofa chete nekuti isu tiri vahombe tinotsika panorema. Saka inini ndiri panguva yekutongotya kuti inini handina zvandozivawo kana maprofita kana n'anga nekuti handina mari, n'anga dzinoda mari. Mamwe maprofita ari kubhadharisa. Inini ndinoshanda ndichishandira mhuri yangu, handina mari yekuti dai ndibatsirika nezvo. Saka ndakangonyarara kutya kutoti zvishua sezvavakutaura pamwe zvinogona kungoitika nekuti vanhu vari kungoti pamusoro pekunditadzira vari kutotaura zvakarema. Saka nditori panguva yekutya nekuti tiri padhuze nepadhuze. Mambo makambaodzera kuti vanhu ava ndozvavari kufamba vachitaura kwandigere uku zvinondoita sei? Ndopa wakati ndosaka tava pamutongo wewo ndati wazive mutemo nekuti nini handidi zvakada makona yakadaro munzvimbo muno. Asi iye kubva paakaba pende yenyu mukomana makambotaudzana here kuti nhai iwo wakazviitirei muri vaviri so musati maenda kwamambo? Musi wacho akabvunzwa musi wependeyo ndopandakapedzisira kutaura naye ndichingomubvunza kuti nhai ngikeni Smaira inini pane akutuma here kuti utore pendi yangu bvaramba akanyarara ko inini kana uri iwewe udondigadzira ndakakuita seiko kana ndine zvandakakutadzira unodi kutaura ndakakubatsi ndakakupa zvesori kanza iye hamuna chamakanditadzira kugara totogara zvakanaka asi hamino zvangoitika kuti nditore pendi yenyu ndomashoko yangu daira ndomusi wandapedzisira kutaura naye pese ipapa ndionane naye anenge achingohwanda ndina musi wandakambotaura naye kana pane hama yake yakambouya ichinditi tine urombo nezvakaitika hapana wese wari kungochitora sechinhu zvakareruka asi ini ndine dambudziko. Imimi muchigara nemukomana wavo tisati tasvika panyaya yependa maigarisana sei? Ini ndinotomuta hanzvadzi nekuti ndichitarisa kumba kwedu inamba 5 ini mba medu ndiri namba 2 saka ini ndichimutarisa makore yake inamba 5 mba medu saka ndaitomuta hanzvadzi mukadzi wake ndichimuti muroora zvokutoti iye aiti kana achitobuda achitofamba rwenda itonditi tete mudzimai wacho pane kwati kuenda mosara nevana ndichitosara nevana wake ndichivageza ndichivapa chikafu vachitoraramba mangu ndichito zvese zvavada pamba tete tapirirwa neupfu ndichitovapa ndichitokumbidzana ndisina kana fungidziro kana musi wachionda ndisina fungidziro kuti angatore chipfeko changu asi ndaingoti pamwe akuda kuba mari nekuti mune kamari kanga karimo mumba tichitoti ndikuda notengawo chikafu kwabhora ndokamari kacho ndakakaona karipo ndikati saka anga achidei ndikazoona kupiro ndokwanga akavhura saka kupiro kwikwe ndoona pamwe ndokwaakamwaya mushonga here handizive nekuti dambudziko racho rakabva rangotanga. Tichitarisa panyaya iyoyi mukomana wayo upenyu hwakewo uzati semukomboni kamuno munogona kunge mine nyaya dzekuti ningi uyu anoita zvakati pane here zvaanombotaura kunzi anoita? Anongodhakwa zvokuti panguva yekuti inini dai zvinzi panapa ndandiri munhu ane utsinyi angadai ndakatoasungisa nekuti vanogona kuti akadhakwa zvezve wandotanga kungondituka sezvo ine ndakasiyana nemurume wangu 2014 ndine vana 4 saka vanongonditorao semunhu akareruka semunhu asina basa pese pawadhakira vachingotuka
mwana wangu kutanga ubati mama siyene nazvo ona iwo vanhu vanenge vachitsvaga pamuromo imi munogona kuti imi muda kurwisana nawo kubva kukwadza vanhu munhu wechirume imi muri munhu wemuchikadzi kunda imi yedzo imi mukapinda mba menyu mukarara kana vakatuka zvinei pane mumwe musi vakambotuka kubva ma9 kusvika na 2 9 manheru kusvika na 2 ndakanyarara kuseni kwacho ndakazoti nai amai talent ko munopota muchindutuka kudai so ndawai munozviziva here ndikaenda kumapurisa ndikandogumhangarira munosungwa zvikanzi ko imimi pamanzwa ndichituka pacho madi kudaira muchindibvunza kuti mukutukani ndikati aiwa inini ndingakubvunza here asi imimi mukutotuka inini hazvina kunaka pakugarisana ndo izvozvo asi inini problem pavari haandini tombobvisa murume imimi naamai talent muchigarisana munogarisana sei taigara zvakanaka asi kuti handizive kuti moyo wapinda kana kuti ndewei handizive ini ndaisotongomutora ndichingoti muroora murume wacho ndichimutanzvadzi kana paakatobvudza nemapurisa akatoti inini zvoshuwa mene mwoyo wakandipinda asi towarespekta ndichiwati sisi akambotanga achida kunzvenga nyaya achiti hanzi amai wandaiwada saka ndaitya kuwabvunza kuti ndokudai zvikanzi nachief iwewe tarisa makore ako ne29 years amai wani 41 years ukasiyana nemakore 12 years namai avo saka iwe kurwa kuti iwe unoda kudanana namai wazera rekuda kuenzana namai wako chirudzi usade kutamba neni mishonga yangu uchida kuita nekuti akataura kuti nini pandakatotora pendi yavo ndikatoenda kumba ndikapinda mubhathi ndikabvisa yangu ndikapfeka yavo iko muchimbonzwawo panyaya nemagaranda mukomana anda zvemishonga vanhu vezvigure vaiva anoita zvezvigure vanotamba zvigure saka pazvigure pepe panoitika zvakawanda saka pane pamwe panenge akaudzwawo kuti ukatora chipfeko chemutorwa unogona kubudirira nekuti inini pandakazonetsekana napo ndepekuti chipfeko changu chakuzowanika kubasa ndopandakashandisa pfungwa kuti ko ini ndikanyarara inini ndikazorwara kana kuita sei ndichabvunzwa kana kuti kuhospital kana kupi kuti kone kwamakamboenda here ndoti hapana ini ndinde ndafira mahara beta nditauriwo ndikasangana nedambudziko vanhu vazhinji vanoziva kuti aiwa kurwara kwakuita amai avo kana kuti kufa kwaita amai avo zvakonzesana neni ndo zvandakazviitira vemunharaunda muno pavakanzwa kuti mukomana wayo ndo zvaaita vakatoti wemunharaunda wakauya wachitonzwawo tsitsa wachiti ko unodarirei kudaro unoda kuti amai avo waparadze nekuti isusu pachivanhu chedu munhu ukatora chipfeko unosangana nerufu unogona kuenda kunguva kasingaperi kana kupenga kana kufa saka iwe wazviitirei aingoramba akatsikitsira ndofunga inini chaichai kuhama dzake hapana kana hwana akauya kana nanhasi anouya achindiona kuti kuhama given nezvakaitika mazuva ano maakunzwa sei wese vanenge vachitoblema inini kuti wanopenga wangaramba uchiwawarira kabhurugwa kedhora yavakataura takavatengera kabhurugwa kavo kana kuti dai takavabhadhira ne$50 ndikati aiwa inini mari handimboida nekuti kushanda kwandikuita ndikutoshandira mhuri saka imi mukanditi mondibhadhira nemari 2 days time ndobva ndafa zvinobatsira here ndo nyaya iripo vabereki vemukomana wayo vari kupi varipo vanotogara paimba iri apa muri kuti hapana zuva rakamboya amai vacho baba wake vakashaya samai vake varipo asi hawana zuva rakamboya pandiri vachiti mwanangu nezvavakasangana nazvo zvakati hapana kana musi wakamboya vachindibatsira kuti uri kusangana nedambudziko rakaita sei kana kana kuti wataure neni kana kuti wataure nehama dzangu hawana vanongotora zvimwe zvezvekungoti zvechikomboni zvekuti vanopenga vanenge vanorwara pfungwa kabhurugwa kane basa rei saka ini ndo pandakaona kuti inini hazvini vanhu vasiri kuuya kwandiri vachiona kuti ndaita dambudziko vachimbotaura neni kana kuita sei saka nditone raiti yekuita sei yekunomangara ndokumangara kwandakazoita saka kutaura kuno kupendiriri kupi ndinaro ndakanzi musaripise kuita kuti patakaenda kwamambo wakati ndo umbowo munongo kana mukaenda kumunamato rinongomwaya munamato munongogara naro kuitira kuti iye anozogona kuramba kuti pendi racho rikupi handiti right saka rakaenda kumunamato rakamwaiwa munamato pamakaenda kumunamato maprofita akatoziva kuti ndevetsananguro masvika ikuko mapfugama zvakanzi chii zvakanzi atikuona zita renyu richiomberera kumanga saka zvakutoda kuti musimbe kufamba amai kuti murarame nekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti isusu semaprofita tinogona kukupedzerai nguva tichiti tinozvigona isu tisingazvigoni zvakutoda vanhu vanoziva kuti mubatsirwe mukwanise kurarama ndo mashoko andaingoenda kwandakaenda kwacho saka havana kupa here tsananguro kuti chaakaritorerawo kuti agozoita semunhu anotambawo zvikuru kudai so hanzi chikonzero ndechii wazhinji vangoti zvakuda vanhu vanoziva isusu panyaya dzakadai isodzi zvimwe zvo zvinotiremera vachitota chikwati chavo maprofita asi maprofita emunomu vamwe vanogara mumabhora vamwe vachigara mumarizevha mukandaienda muno mukombona hamuna ndandati pamwe vari kumunyaraka mukomana vachiti pamwe tikabva tati tyo aiwa ndaitobuda kuendawo kure saka makaenda vangani ndakaenda vanhu 3
wachitaura saizvozvo wachita inyaya isusu togona kukupedzerei nguva tichitende mugeza munama tende muita sei nguva ichipera saka zvakutoda vanhu vamwe vanoziva wakubatsirei nekukasika nekuti dambudziko rachirori tinobatsira mamwe matambudziko aya matambudziko edu anenge ari euroi anotoda vanhu vanoziva nekuti yai tikuona sita renyu riri kuombererwa pang'anga kuno kune ng'anga here kuno vanhu vanoenda ming'anga dzakawanda muibi 40 mune ng'anga tichienda kucross uko kune ng'anga hapana pasina ng'anga handiti imakamboenda here kung'anga kuti dambudziko randasangana nare inini ng'anga ndotya ndinotongoti ndikaenda kung'anga pamwe ndozosvika ndichipiwa zvimwe saka ndinotya kuti ndipinde mumatare nenda kuti pamwe ndogona kuzopiwa zvimwe semunhu ndine mhuri handine hama unogona kuti kupiwa zvakanaka ubva upiwawo zvinokupedzera uchiwana kwebhatika maprofita kana achiti tikuona zita renyu richiombererwa achiti dai mamboenda ku varitobuda kapachena kuti chivanhu ichi chinogona kugadziriswa nechivanhu ipapo ndakapanzwa asi kutoti kuchivanhu manje ukada kuti uende vamwe vari kushedzera $50 vamwe kushedzera $100 mumwe ari kuti 120 saka ine ndi ndisina kana even kana sendi ndigona kuti mari yandindatambira iyo ndiyo yandinongokwanisa kutengera vana chikafu ndoenda kuchikoro ndonobhadhara mafizi maafu kuti vana vaite se vakwanise kudzidza pese pandatambira chinobhadhara pamwe ndigona kuita 3 months ndichibhadhara $5 pamwana ndidzokeredza futi kusvika wese wakwana mafizi ndichiitira kuti kumba kunoku ndiye ndichida kudya akabva kuchikoro uniform yake inoda kuita se inoda kuchena usemwana saka ndona tsoona kuti ndizokwanise kuwana mari yekuti ndiende kumwanga handina saka makazvipira here kuti isusu senge tauya kudai tataura neni tokuendesai kung'anga dzinonokubatsirai pachena pasina mubhadhara izvozvo ndozvida nekuti ndotoda kutobatsirwa chekuti ndi mari yacho ndoyekutondinetsa nekuti ukaenda uriyo unobva wanzi ndikuda 120 ini pano pandichitambira $40 kana kuti 45 handiti aya hazvinetsi ivo vanada kuti mungondijekesera kuti muruda here kubatsirwa nevanhu vechivanhu muda kuramba here muchienda kumaprofita aiwa ndinotoda kubatsirwa asi chinangwa changa chiri chekuti handina kuti ukasvika pang'anga vanobva kuti tikuda mari handina mari handiti aiwa regai tiende tinotaurana nasekuru vamwe vatinomboenda kumatara avo tinovazivisa dambudziko renyu kuti iri ndo dambudziko riripo asi chandokuimbisa ndechekuti kana vachizenge vati uyai hapana mubhadharo unodiwa chingazongodiwa pamwe ingangove mari yebhasi yekubva yekubva kunoku kuuya kwavanenge vari tsinge kuharare kunopadhuze kapi mari bata mari $2 kuenda $2 kudzoka iyo yebhasi ndoiwana handitika ndo ingazowanika ngatiti maenda kwana sekuru kwekwe vakuti tokubatsirai hongu vozokubvunzai mubvunzo kuti chamunoda imi kuti chiitike kune mukomana uyu chii ini ndine ndichida kuti ini zvandoya ndichinzwa izvozvo zviende kwaari zvanga achida kuita ye mupfungwa dzake zvekuti inini kana kuti ndiparare kana kuti inini ndipenge sekuunzwa kwandaitwa kwandaifambawo ndo zvangoite kwaari vanhu vese vangoziva kuti chi ndo zvanga achida kundiita ndo zvandie ndichingokumbidayo izvozvo sa imi kunotangwa zvigure munotombendawo inini zvangu asho zvigure akuita unoona akakuwani zvigure zvangu handiwanzozvifarira handiti aiwa ndinotenda mai saka chishuviro chenyu ndechei mukati meupenyu ini ndinoda kuti ndishandire vana vangu ndakasimba apa ndakutokanganisika nekuti ndinogona kumuka mumwe musi ndisina simba rekuti ushandira vana nekuti basa randinoshanda rinorwadza ndakutokanganisa utano hwevana vangu nekuti mama vangu inini havaona vakatanga kusaona 2014 ini ndindakaberekwa ndiri mwana musikana wani mumba medu saka ndinenda kutoshungurudzika kuti inini kana ndikandaparara nhasi ame yangu vanoonekwa nani wanakomana wakasiyana nemwanasikana nekuti inini ndinogona kugara pasi naamai ndichivabvunza zvese zvavanoda ini semunhukadzi vari munhukadzi vanonatsotaura zvavanoda pandii wakomana vanotaura asi havazofanani neni saka amai venyu vari kupi vanogara kwamwanza ndikupi koko tikabva paSt John's tobva tasendeko kunonzi kwamwanza kwacho okay tomudzokera panyaya yemukomana tanzwa shoko rekuti mapa aita zvaakaita izvizvi anonzi akazonwa poison hanzi akamwa acid saka paakatakurwa pachina ndambozvinzwawo semunhu wokuti ndikararawo ndikubva mheno zvandikunzwawo handinambobvira ndatombozvinzwa kuti kune munhu atakurwa kana chii ndakazozvinzwawo tatokubasa zvakaitika mazuva mangani mushure menge mabapendi enya panga patone ndo musi wanga tabva kwamambo usiku wacho abva kunopiwa judgment ragara usiku wacho nekuti pese apo tisataenda kwamambo waitoona ngenyaya isina basa ende vanhu vaitaura zvavanoda zvekuti inini ndakangosimba kunyarara kuti vanopenga pfungwa dzavo dzinenge dzichambotora zvakanaka vanongovheremuka vana vayakavheremuka pendi wangade kuti pendi ingana wakapiwa mari yavo kana uchida dhura ravo rependi tovapa
saka inini semunhuwo ndine problem ndaingonyarara ndikati Mwari ndiye anoziva ini chandikuda chete kutsvaga kubatsirwa kuti ndibatsirwe ndiite se ndipore iwo kana ukanzwa unoroya kana ukada kundiuraya asi Mwari anoziva musi wandichafa kuti kuurayiwa naiwe. Saka ndikuti mabva kwamambo ndipo makanzwa kuti anwa poison. Hanzi atakurwa aenda kwaMusambi saka nezuro ndo pandakazonzwa zvishinza dzoka paakanwa poison hanzi akati ndikunwire hanzi ndo pamusaka penyaya iyoyi nekuti akanzi naMambo Saturday pachaiva vanhu vachabatsira Mwale wandichatsvaga kuitira kuti atichade kuti agare nguva yakareba asina kubatsirwa nekuti hatisi kuziva kuti mhiko yacho unogona kumuparadza rini. Saka Saturday iwe nehama dzako Mwari nehama dzake vanhu vautoona kuti unomubatsira sei. Saka mutongo wake wakapiwa kwaMambo ndoona ndiwo kumutemesa musoro nekuti akanzi Mambo wakati ini ndoda mombe yangu 1 Mwari mombe 3. Saka mombe idzodzo tichaenda kubasa kwako uchipota upiwa loan uchipota uchibatirwa mari yako kuita kuti Mwari yabatsirikane nekuti zvinozvi akusangana nedambudziko rawagadzira iwewe mhuri yake azokwanise kuishandira. Saka ndoona izvozvo mutongo wake ndiwo kumutemesa musoro kuti aite se adaro. Hanzi paakamwa mushonga wakanzi akati muudza megiven wasara wachengete vana vangu asi inini ndiye andigadzira problem akutaura mashoko yayo inini nditone dambudziko. Saka aiudza ani kuti muzoudza amaigiven amenoidza hama dzake paakamwa pachandopa wakataura izvozvo kuti muchengete vana hanzi inini ndichengete vana vake pamusoro peurwere hwandinawo ndomuchengetera vana vake. Ane vana vangani? Ane 2. Ane 2. Wakura zvakaita sei? Wachiri wadiki mumwe wacho haasi atori grade 1 inoiti 2 nekamu kacho kadiki kasati kamboenda kana kucreche. Ndo amainzi musare muchichengeta muri kutoda mombe nekutochengetwawo kuti ini ndatobatsirwa kuti ndirarame murarame. Handiti vana venyu mati mune vangani nyamaiki? Ini ndine vana 4. Vakura zvakaita sei? Wokutanga ane 22 years, number 2 ane 16 years, number 3 ane 12 years, number 4 ane 10 years. Ane 10 years. Wakomana 3 musikana 1. Handiti vari kuenda kuchikoro va4 vari kuenda kuchikoro 3 1 ane 22 ndiakutoendawo kubasawo pafamu inonzi paIvory vachiendawo kubasa. Ava 3 vanhu vari kuchikoro. Vari magrade api? Uyu mumwe wacho ane 16 ari form 4 anogara kuna bobo wake wakati iga nditore mwana kuti zvikurerukirei sezvo mari dzamunotambira dzishoma. Uyu ari grade 6 ndinaye ari grade 4 anogara kumusha kuna mama kwaMwanza. Okay. Tichitarisa panyaya dzeschool fees term ino makatopedza here second term? Handisati. Hamusati? Handisati. Kwasara zvikwereti zvakamira zvakadii? Ndingobhadhara kuchikoro kana kuchidiwa ipapa sekwa anodzidza kunodiwa $20. Saka ndotoenda kuchikoro ndonotaura kuti inini mari handiwane ipapo ndotogona kuti uyu mwana $5 uyu $5 kuti ndikatambira futi ndoti 5 ndichitira kuti inini ndisarwewo nemari yekuti ndiwatengere sipo nechikafu nekuti mari yatowana shoma. Saka kura kuti ma 5 amabhadhara apa izvi kwasara ma 5 manga kwasara uyu 2 kuda kuti $20 ndikabhadhara katukairi chete. Handiti ko panyaya mabhuku neuniform zvakakwana? Mabhuku unongochitongotiwo mumwe musi akati handina bhuku yosina mari unongochitoti mwanangu otomboenda tichombokurowa nekuti handitorina kana dhora racho. Paunenge watoiwanawo ipapo kana usina kuiwanawo anenge achingoenda kuchikora achingonyorera mabhuku yaripo paanenge atosvika pasubject iyoyo ticha otongomurowa nekuti ndiye ndisinawo pekutangira. Aya tazvinzwa amai given. Saka amai given chitsanangura kuti mimi kana muchirara muno mune mapindiro akaita zvakafamba sei muno? Akapinda nekona iyi. Saka ini ndinorara apa ndinoisa musoro apa papiro saka ndakaona akafugura apa saka ndonanika mapendi yangu ndeapa saka ndakutotya kuisa hembe kana pambi ndakatoisa muno ndopa akabvisa pendi ndobhatura pendi ndokutora kwaakaita munhu. Pamakasangana naye anga akatoribata kuti hapana kana hamuna kuona? Anga wiga ana kuona saka inini handina kutanga ndamuti watora pendi ndakasvikotarisa apa ndafugura apa zvapa ndazotaisa apa ndikuona pendi nemaziro manheru riripo rana ndachinja ratabvisa rakatoti hapana apa mbedha ndopakatsika gumbo regambutsi pakatotinda uswawo panzi ndopa ndakadedza mudzimai wacho haana kupikisa ndobva ndamusanangurira bva amumhanyira paakamumhanyira ndopa akaramba kuti hana kutora pendi akazobvuma kuma 5 dzemasoro doko ndopa akazoti aiwa zvishuwa ndatora chipendi ndaritora asi rakazotorwa kubasa kumaberries. Saka ndakaona kuti zvaari kutaura zvekuti ndaida kupfeka hazvizi reason nekuti pendi yazotorwa sei kumaberries. Saka ndo zvakaitika. Saka ndo pendi racho rapa here? Aiwa pendi ndakatotisa panze zvakanzi musariise mumba. Hondo kwama kurigarisa kuno? Zvakanzi usaise mumba. Ya. Pakaoma. Wanzi kana dai manga muchida dhora takupai dhora renyu munyana. Matenga pendi yenyu. Asi ndo anotengese?
awatengesi angetoti rafu. Rekati mbonzone vavakidzani kuti chitiko chakaitika munzvimbo inei chinorevei uye kwavari chakasvika sei. Baba makadi? Tine makadiwa makasimba. Tiripo zita ndiani? Tunonzi Edward Tsodo. Tsodo. Vatsodo. Timika mugere nevakomana vari kunoko vakaita mashura. Ya ichokwadi. Ngangoti muwakidzana wangu zvakare ndi sister wangu. Ngangoti ndi sister wangu. Shwa chitiko chakanishamisa. Ndichinzwa kuti mukomana akapinda mumba waenda kumvura. Ndifunga vakangoti shandikidzane pichana. Ndipo akapatura pendi yawo. Irinyoro. Saka singazivi kuti pendi asi zvinonzi pendi akatinzana kubasa kwake kwaanosenza. Kawanhu vari mumapondi munonzi mablueberry. Saka apo chandiri kuziva kuti mukomana kuti aida kurishandise but iye anongoramba kuti handizivi kuti chichakatigara. Chokwadi chakaasi kubudisa pachena. Saka zvinotoshamisiwo muno mudunhu redu kuti zvinhu zvakadaro zvakaitirwei ngechii. Apa inini semukomana wese munhu wamunoziva muna unhu hwake hwakaita sei? Ya inini ndomazivira ndoita inini zvakare ndiri munhu ndinotonga ndiri sabhuku. Saka unhu hwainawo munhu but zvakanyanya zvinhu zvacho anowanzo mudoro anomunyanya futi zvakanyanyisa. Saka unhu hwake inini handisandamboona kuti ano unhu kuti anopenga here kana kuti apata haatopengi. Munhu atori normal. Ndabvunzwa maigivhina ati vatanzi munhu anotamba zvikuru. Ya nyaya yekuzvikuru akapinda chokwadi. Saka kuti titi pamwe kuti aida kutsvaga mushonga kuti vezvikuru here hatisinganyatsoziva ipapo. Saka zvikuru zvakapinda but kune vezvikuru vamwe vanotaura vachiti hatina mushonga wakadaro kuti tinotora mapendi echikadzi tishandisa izvozvo. But vamwewo kana taakutaurawo vamwe vanotaurawo uchitivo matauro akasiyana siyana kuti mumwe anogona kutora pendi wopfekera mukati pabasa zvinogona kunge zvizowanika kuti unenge uchidiva sitereki pabasa semadirwo anoita mudzimai. Saka ndo matauriro avanoita vamwe kuti unogona kuenda kumushonga kun'anga kugadzira zvipi izvozvo but zvinozokonzeresa kumadzimai zvishuwa kuti vanenge vakuzvipedzisa vakuenda kumwedzi usingaperi. Saka mukomana ndakamboedza kuda kumubvunzisisa matezi akamboda kuva vakasunga but haana kuda kundibudzira pachena aingonditi maedza amene changa chakandigara amene changa chandigara kuti abuditse pachena hapana chimwe chaangabuditse pachena kusvika namanje. Handiti. Saka imi musasabhuku dzimwe nyaya dzamunombotonga munharaunda yenyu muno ndedzipi? Kazhinji kacho ini handovanzotongera munotongera kunoti mwangaloji. Right. Ndovanzotongera kuno but panapa pane vamwe sabhuku varipo. Saka ndakatombovabvunza sabhuku kuti nyaya mamboibatawo sei. Saka ndakamboibata bata but mukomana wacho haasi kududza chokwadi chake kuti aida kushandisa chii. Ndichibvunzawo sabhuku yawo. Wanenge achingoti zvekuti pane mweya wangu ndo matauriro aindiitawo achinibvunza kuti pamweya vakanga vandigara. Saka simweya yawo ndakatadza kuti mweya mutaipi waida kuita sei bhurugwa racho ende zvakare kuti uzoende naro unodurisa kumabhuribhiri kubasa kwaunosenza zvanga zvambouita kuti zviite sei. Saka iye anongoramba achiti ameno. Saka hatsana kutso yake chaiwo haasi kugurisa pachena. Tichitarisa kwenyu kwamugere mhosva dziri kuparwa nevagari venharaunda yenyu ndedzipi? Ya ndangoti kunyanya mhosva dzandiri kusangana nadzo ndichigadzirisa mumaarea mangu nyaya dzekuti dzekudanana mukadzi vemumwe dzekutorerana vakadzi idzi ndo nyaya dzandiri kunge ndichisangana nadzo nedzekuti vakomana vanenge vachipa vana vavo vana vevamwe pamiri vozopedzisira vakuramba kuti nhumba hatizive nhumba isi yangu. Ndocho chimwe chikonzero ichocho chokuti chimwe chikonzero futi chandinoona muarea izvozvo problem yakanyanya kuti pari kuwanika vana vadiki vacho vari kuzoroorwa havazizvisira rimwe chete nokufanira kunge richiroorwa. Matambudziko ekusana nawo zvakanyanyisa. Tochidzokera pachitiko isabhuku tichipedza chirongwa chinechi, mashoko amakade kungotaurawo edzidziso nechenjedzo ndeyekuti chii? Ya inini ndinoda kutaura dzidziso nechenjedzo zvizhinji ndinowanzotaura ndinofunga panombotaurwa kuti meno zvinodhakwa izvi zvinomwiwa izvi ndinoona pamwe ndo zvimwe zvinhu zvinokanganisa brain dzemunhu wopedzisira akuita zvimwe pfungwa dzimwe dzisingakwanise achifanira kunge achiita. Saka nditi zvinodhakwa kuvana vechidiki vari kunyanya zvinodhaka ndo zvinonyanya kuita kuti wozopedzisira vakitanga munhu unopenga vakipara mhosva dzausingazokwanisi kuti uzikunde. Ndosaka makuona izvo zvinobaakunzi vamwa mushonga zodai iri nyaya yekuti chii panyaya akaita
ende zvakare ndoita chenjedzi kuti kana vapara mhosva dzinenge dzakafanana kudai asifanire kukurudzira kuti munhu uite se usvike pakumwa mushonga nokuti kumwa mushonga haisi decision yawo ingaite se ingaite chinhu andizvona nonga tosira vana dambudziko chinhu zvinotaurwa zvichiripwa zvichiita se picha napicha ndozvo zvimwe zvandinotaurawo munzvimbo yandikere nyaya yamainzwa mhuri yezimbabwe nyaya yamaigiven kuti pendi ravo rakabewa nemuvakidzani wavo mukomana wavanogara naye dzimba idzi dziri padyo nepedyo dambudziko ravainaro nderekuti kubva pakabewa chipfeko chavo ichi vari kutevera Kasingaperi kubva musi iwoyo havana zuva ravakamira chikumbiro chavo ndechekuti vari kuda kuti vabatsirwe nekuti vakaenda kudzin'anga uko mari dzematare ndidzo dzavari kuti aiwa mari dziri kundiremera nekuti mari yandinotambira imari shoma zvakare vari kuti ivo kuchikoro kwevana vavo vaviri kwasara chikwereti che$20 semunhu anoshanda paprazi vachitambirawo mari shoma vakawana $, vakawana $2, vakawana $5 pamwedzi ndo pavanombonobhadhara kuchikoro asi chikwereti chichiripo chasara iye pari zvino $20 zvakarewo ma-exercise books evana vaviri ava kuti vanyorere dzimwe dzenguva sekutaura kwavo kuti aiwa vanopedzera vakutorohwa naticha mai votomboti kumwana iyi mbonorohwawo hako nekuti pari zvino handisati ndawana $1 rekuti ndikutengere exercise book iroro kune vanoda kubatsira tibatei tigokusvitsirai chipo chenyu kuna mai given kune vanoda kuvabatsirawo nemari dzebhazi kuti vakwanise kuuya kuHarare kumatare tibatei amai vauye vabatsirwe unozviziva semadzimai kuti munhu ukaramba uchiteera sekutaura kwavari kuita dzimwe dzenguva vanomuka vasina simba ravainaro ngatisangane mune mamwe maprograms sisi murayiro waJehovha ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hamungaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha rugare neupenyu takaropewa kare patakagamuchira Ishe Jesu saishe muponesi takaruyisa pasi pemwoyo wedu kuti tiponeswe teererai Mwari nekuti vanokosha hama murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hatingaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha pasta murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hamungaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hatingaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha budhi murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hamungaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha gogo murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hamungaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha hama murayiro waMwari ndiwo unotichengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wedu hatingaerese madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha Nai baba Mwari wangu baba ningakunde sei baba ndimi mukundi si wangu Nai baba Mwari wangu baba ningakunde sei baba ndimi mukundi si wangu hangave mwana chaiye mwana waninoshuira kubataini Mwari baba ndimi munondi pamana hangave mwana chaiye mwana waninoshuira kubataini Mwari baba ndimi munondi
Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Nai Baba Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Ingave mota chaiyo Mota Yani no shuira kufamba nayo Nai Baba Ndimi mukunde Pamota Ingave mota chaiyo Mota Yani no shuira kufamba nayo Nai Baba Ndimi mukunde Pamota Nai Baba Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Ringave baby chairo baby Rani no shuira kurora ini Nai Baba Ndimi mukunde Pa baby Ringave baby chairo baby Rani no shuira kurora ini Nai Baba Ndimi mukunde Pa baby Nai Baba Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Ingave ngeke chayo ngeke Yani no shuira kujaka ini Nai Baba Ndimi mukunde Pa ngeke Ingave ngeke chayo ngeke Yani no shuira kujaka ini Nai Baba Ndimi mukunde Pa ngeke Nai Baba Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Nai Baba Mwari wangu Baba ningakunde Baba ningakunde Sei Baba Ndimi mukunde Sei wangu Ringave jongwe chairo jongwe Tarisai moyo Tarisai moyo Baba tarisai moyo wangu Jehova Mwari tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Ndakasungwa kudai Tarisai moyo Tarisai moyo Baba tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Pandino famba Baba Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Mwari tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Baba tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Pandino famba Baba Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Pandino famba Baba Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Ndakasungwa kudaro Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Oh moyo moyo Tarisai moyo wangu moyo wangu Jehova Oh moyo moyo Tarisai moyo wangu moyo wangu Jehova Oh moyo moyo Tarisai moyo wangu moyo wangu Jehova Pandino tandara Baba Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Pandino tandara Baba Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Baba tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Ishe tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo Tarisai moyo wangu Jehova Ndakasungwa kudaro
tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, pandino tandara baba, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, oh moyo wangu, moyo wangu Jehova.